Akava makuna mumusha. Ndiri murume ane 40 years. Zvino amai vangu vairoya zvaitozikanwa chero nembwa zvadzo. Mai muraini vaizikanwa kuti vakati hauridyi ende hauribate musi iwoyo. Mai vakauraya vanhu vakawanda muvhileji kubva kuhama dzavo chaidzo uye hapana akanga achivada. Vaingorarama voga, even isu vana taisavada. Mai vakarwara ndiye Sarai, vaiva voga vanhu kwakutozoona chave chitunha. Isu taive kuguta ndokuzochairwa nhare kuti mai vashaya. Tasvikako imbwa dzaive mubishi kuda kupinda kuti dzidye chitunha sezvo vanga vonhuhwa. Takamhanya kuti tichengete amai. Bhokisi rakauya ndokuita zvose. Kofini rakazobuditswa panze toenda kunochengeta mai paBoard View paye. Mai vaiyeredza musodzi. Vakashamisika vanhu vose vainge vari ipapo. Zvadaro bhokisi rakavharwa, hapanoipa kunorisimudza wanika haricharema zvekuratidza kuti rave empty. Rakagadzikwa pasi ndokuvhurwa. Wanike mune shato yaive nebvudzi nezvuma muhuro nehari yaiva izere neropa uye chidhori chaifema. Vanhu vakatiza ndokusiya bhokisi. Hama dzakapererwa. Ndokuzouya n'anga ikati, endai munoviga kofini nezvinhu zvirimo nekuti kuvigwa kwamai kuchanetsa. Kofini rakatakurwa. Tasvika parinda. Bhokisi kwakudonha kunodai muguva. Mai varimo varere. Vanhu vakazokundikana ndokusiyana nazvo. Kwakuparara vanhu vodzokera kudzimba dzavo. Kutaura kuno pamba pamai hapasi kusvikika. Totovaona vachisuka nekutsvaira, izvo zvakandisa sabhuku nachief, n'anga nemaprofita mapfumo pasi. Hapana anosvikapo. Tazama zvose zvaramba. Vanhu weye vakuru vari kutoti zvinoshura izvi. Nyoka dziri kungofamba vanhu vachiona. Hatichazive kuti todii vanhu vaMwari. Ndibetsereiwo kune vanoziva vanhu vanobatsira. Ndinoteera mumakomenzi enyu.